Oyo, what's good YouTube? This is your boy Pires _ Dude. Welcome back to my YouTube channel. As you can see, hey guys, we're out here in the dark and we're trying to shoot nice content for you. So guys, mimi mwakaona musuru like, musuru comment and share and subscribe. You guys mucheda utsinye because you can literally see it's at night right now, around the 7:08, and I'm out here in the streets looking for people. You know what I'm saying? Anyways, it's another day, another dollar. Welcome back to my channel for more content. Please make sure you like, comment, share, and subscribe. Yes, sir. Yes, sir. Colin. Okay. I'm going to Colin. First time was start fun. Anyways, amanaga inini muno mudu maungre sabuga muno mnechingo cheko zisu kuitika sikuva kupishinda kumaisia. You know what I'm saying? Dichi cheka chitama games with couples, different types of games and stuff maisia. Are you comfortable now? I am comfortable. Aparanya ya. Gokuno kuburi comfortable. Same yeah. Ndingoro ma games ma couples nene maisia because nekachane kanga dot straight asi kugrow maisia. Kali tuma numbers dot show manene maisia. Panguto nongwano pe kubatiro maisia. Yeah. Apana. Anyways, it's another day, another dollar. Couples with the praise. You know what I'm saying? You know the things, you know the vibes. But guys, you need to answer your time sango yenyu. Chango funza my questions akasera sana. Pakati penyu mimi makata argument yana tango sango. Uende ntango tsangu. Saka ndimune problem game. Anti ndilumsikayo ukuthi ndine problem. Ndinongotsangu swa. Skana ndantango tsangu. Oh, ko antango regira ndiani? Ndiye akanozotanga ndiregerera sai. Oh. So guys, they've heard it from the couple themselves. So let's get into, up and up, trying to find out and trying to get to zvakamira sei. Zvisine ngoma chakada kuti chimoko chi. Chimoko inango chine ma good qualities. Andoda. Saka ntatsiro ndomsikana wangu ndokunozo fenza morona. Ndozito. Ndozito muri naye. Alright. Motozi baba Colin. Colin engineer. Ay. Kokuno. Ndisiya ngoti but chakaita kuti mude face rudo love. Yeah, rudo. Saka in other ways utaura kuti zozo I'll select chero. And select chero. Wamboda chero anofema. Aso wambopo heartbreak. Kana pane connection wafanana nini? Wafana. Ini ndasvika pangodzi Mwari kuti Mwari. Ndangoda chero neno maperiods zvake. Chero amandipa. You know what I'm saying? Because she type I feel like it drama. Hapana munhu ane type. As long as munhu achingoita zvaari kuita, achingoita zvaari kuita, motongoita zvamuri kuita. Zvotongoitikawo zviri kuitika zvakatongoenda. Feel me? Anyways, out of 10, muri loyal zvakaita sei? Makatendeka zvakaita sei out of 10? 10 out of 10. 10 out of 10? That's crazy. Kokunongoma. Ndizvozvo. Makatendeka 10 out of 10? Oh. Yo. Yeah, it's crazy. They're saying kuti out of 10 vakatendeka 10 out of 10. Yeah, which is crazy for real. No gonna lie. Okay. Sister ndarovunza. Out of 10, munhu wenyu munomutrasa zvakaita sei? 10 out of 10. Yeah? 10 out of 10. Ma 10 out of 10, ma game 10 out of 10. Yeah, no trust the singer. Wow. Koma wangu. Out of 10 munhu wenyu munomutrasa zvakaita sei? Ndomtrasa ndizvozvo 10 out of 10. Okay, guys, as you can hear, they're saying why not Sasana 10 out of 10, which is crazy. Let's get more and more deeper and deeper into the story and see if they're gonna be trusting each other 10 out of 10 forever. You know what I'm saying? Oro, I don't know. Anyway, sister, you need to praise Makara. I break relationships for a living. Do something to it. Okay. Yeah, maybe you're gonna find out soon how don't break a how, but yeah, that's what I do for a living. You know what I'm saying? So, zvishamiso zvikwatetetiudha zvishamiso zvinotyisa zvinoda kufumurwa nezvisina kutendeka zvese. Anyways, guys, sezvandataura ndiwo praise Makara, I break relationships for a living. It's another day, another dollar. Couples exchanging phones for 6 seconds. We're out here in Aspindale Park. So ndafara panyaya tataura iyo layout ya makati mimi munhu wenyu munomutrasta 10 out of 10. Andika those are matter of kunoka. Sezvo matonzo munotrasta 10 out of 10. Isusu we are about to get into the story to see if you guys trust each other zvakadaro and if you guys pasina anotaura mumwe munhu andika. Okay.
So we don't want to waste much of your time. Ndinocheka zviri phone menyu, ndocheka zviri phone masisa. Ndona kuti phone menyu makatendeka musichita sisavera. Zvakare ndonoti sisava havasi kukuchita imimi here. Saka munhu ndipa mafoni enyu kuno kumese. Thank you. Munhu futi kuno. Is another day, another dollar. Couples exchange your phones for 6 seconds. We out here and we chilling in Aspindale Park. It's night. Crossover night. Pa crossover night pane vanoyambuka pazambuko. Koita vanosara pazambuko. Mambo ndo chechi maona night. Yeah. So pane vanobatwa nemweya. Vanodonha nemadhimoni. Vanosara kuchechi nevanenge vasara kumba. Asi kuveka senzika ndozoda kuitika panapa. Anyways, okay. Ndo wanzoda tanga. Hanzi praise wanzotanga namafoni evasikana kana vakomana. Ngetimbotanga nemusikana. Okay, sawa inkomo. Doti mucheke phone yemunhu wenyu. You go into WhatsApp. You check morning after, nudes, sex, pregnant, I love you, money, baby, everything, you know what I'm saying? Everything so from love, everything so nothing you know what I'm saying? They do check or they do talk about. Saka pinde new phone. Tanga. Oh, I also say password. Another day, another dollar. Couples exchanging phones for 6 seconds. We are about to take into the reggae expedition of a lifestyle. Yeah, this is reggae. You know what I'm saying? So I go to WhatsApp. You know what I'm saying? Search baba uno search morning after. Ukashaya unobva wa delete, ubva search what nudes, ubva wa delete, everything pregnant. Yeah, just search makadikara WhatsApp, Instagram, Facebook, Pornhub, Skype, kwese ne TikTok. Muri kusendere muita sei? Kana makatendeka. Kwaida hapa. Manje waida. Hapana. Nekuma images nezvese zvamuri kudhauta, you have to check everything, you know what I'm saying? Ma TikTok kwese, you know what I'm saying? Ngofara kutsvaga. Maize muno zvinopera sei? Tiri muno guys, tiri muno mu Aspindale muno. Tiri tsaya kugasa nyika. Mosquito iri kuruma, everything. Mbavha dziri kubata vanhu, but tiri mumasango muno. And then ongorwadza unongosiya wa subscriber, wa like, comment, wa share. Indone moyo wakaomera. Indochita zvakadaro. Unozviitire izvozvo. Nai wangu, unozviitirei? Like unozviitire izvozvo. Toita zvekurovane. Vanonditsamwisa mani vanawo. Ndotsamweni. Anyways, cheke ngomo. Ndacheka nguritaisa. Yeah? Ndambotarisa zvangu. Hakuna zviripo? Hakuna. Kwakachena? Hakuna. Ndunze kunotoni. First time yangu nzwa phone yemusikana ngechinzi yakachena. Zvite. Let's check. Pregnant. Let's check here. We are checking the phone. Sasisa nima muite zvekunyorera. Akana handiti izvozvo. Usually tobata mhombwe panapa. Kwete zvekunyepa. Vana Jezebel rese vabata panapa. But zvikutorishamisawo. No, I'm saying. Kana mune mafamba makaclear zvenyu. Akana handiti izvozvo. Okay. So guys, as you can see, chane phone yemugerman manje. It seems like nhasi ndine newin. Ndenangoziya kuti ndenda pajena norara. Saka menoti ndinechando nasi. But anyways, you never know. Okay. You know asi muri relationship yenyamuzirana mapasswords. Aiwa. Amuzirana mapassword. Muri kudanana sei naimi? Guys, zondishamisa. Iwe uzondoshamisika nevanhu. Iwe uzoti vanhu muchangodanana ka. First thing, start tombudza not I love you too. Kana itori password yako I love you too 2028. Password ipamberi. Ndozvifaro toteera izvo. Hapana tombobvunza password yako ichi. Ko wakandifira ndinewe ndowana sei namba dzama dzako. Musadaro. Anyways. Amzima kutomeserera. Maybe ndi munokwanisa kutaura nemunhu wenyu. Fura zvifoni naiwe. Fura foni. Munhu ada kuona zviri mufoneka. Munhu ndewako koyo. Makutomesera. Wakomesora nekuvhura foni yako. Mamsima udotirambanisire mukomongo apa. Aiwa fura foni. Asi une zvipande moni manje. Aiwa hamuna muzimba hamuna. But mune mautomesera. Paraipo chingovhurei. Ngavhure foni. Mungona mvese nyari kuchiitira ka. So usually what we do isusu tikati couples exchange your phones for 6 seconds ka. Aramba washura ndiananga achichita my sister muri kuchiitwa nemveso. He's cheating. He's cheating. Anenge aramba wacho nendi ari kuchita. Maiziya. Because how come? Ngovhuredu but mukomongo. Zvatongopo. But handina nguya nyanya ndina nditi. It's okay. Wavhura. Kana one chauri kuita wazwa bata ukuluza chimoko. Ndikuchipa mupana wangu ari kuseru.
know what I'm saying? Kutudarira, but ndira ndimomuchita. Alright, abo. Let's get deeper into the story. You know what I'm saying? Another day, another dollar. Couples send your phones for 6 seconds. On our test on what you were. Unosteura naye. Unosangana nayo mbagwedu yaone uya nizure kudeze. Ikandeze. Ari kutaura zvekuti mwana ada mapamba nemukaga. Tanatswa ndiani newe? Mwana udzati hanzadzi yangu mwana kutaura mwana womukoma wangu. My brother. Saka mwana womukoma wangu ndonomutengera mapambe. Ayo mukoma wangu wabuda kasa ndotozongobudisa mari mumwe mangu ndo mukoma wako vazoti vane mwana vanosiya kutengera manegiri. My sister. Ega kune mufuta anonzi Precious. Na pipi futi. Na Precious futi. Precious ndio mukoma wangu mukoma wako anononga. Mukoma wangu anombotora foni yangu maise. Mukoma wangu wani mauya saka vanozongotora foni yangu ishandisa. Vasikara asina ashanu kwachikoche. Ndakakutadzirei newe? Ndotoshaya. Ndakakutadzirei. Ndotoshaya ushamwa. Asoro tozinamba kwedu unovhunza uraiti. Precious Tanatswa. Chinyarara. Hayo. Handiti zvekutamba newe uri kuzvinzwa. Iwe. We didn't expect to zvichapera zviri maoko izvi but ameno guys atikasore chimhasara nomurima izvi mbono ngatidzike guys tingazogona zvose chimhasara nomurima nemo boys pane zvimwe guys but guys why do you guys cheat why do you guys cheat vanhu vanokudai boys guys isusu hatingazvigone boys inini nei cameraman what should I do ndoita sei guys why do you guys cheat this was the most fastest and I was saying fastest and shortest episode ever. Pane ane mapamba emwana koita ameno arudara nemwana wamukoma kane chi Abadiyo sadaro ungoita ndiri sadaro. Ura singo. Ura kuti sadaro una chimwe changu lendo sadaro. Ndimsikana wangu nenayo. Ndio msikana wangu ndo trust. Ngonzo ndeso. Wangu. Pauchita chimwe chako ndandiripwere. Ndira mbopfeka timbotaura bro to bro. Wangu why do you cheat? Apa wangu wasiya phone yako. Ndotozona ndabata phone yako. Bata phone yako. Mfiso mwana chi. Zvona chite nyatsoti haisiriyo chechewa te dongo garone side chika but zvirwa but unoitiwo masina kangwara mwangu ngabva pachirume mfeso ngabva wadara aona ngoma matongo juma pana vanona foni yangu atoizive foni yangu itoriwo nyowanda atobvoitenga memanje but wana manje waluza baggage waluza chibebi chinyama waluza chimoko mfeso wako nenyaya kusagutsikana mfeso wako ndozvamamuchirira icho chaita chafambira usiku noi mwana nati nitakuenda kumba chimoko chatombotanga chatomboramba kubuda uyozondiona manera naye vese masumukirwa nemhepo ndatozongochimanikidzawo kaba ndotonoti ndanangoti pepa kuendako bozi masanganwa nemhepo so what message do you have kune vamwe varume vari kuchitongewo bozi it's like waluza baggage mwangu tasaone changu chimama and then now ndiona itotemba umba kweda ndoziva kwevangu vachona vangoona vachona asibetire or something vangochita nacho vari nani but ndiye angatoriwo chimoko chataiti ndiwo chechazvatopera ndozvandava kutoona kapo I'm sorry but musadaro zviriko mwangu zviriko it's another day another dollar praise makara fixing relationships and fixing the country makubaya ngomongo zviriko zvakakosha munosiya message ndongoti boys dzangu ngatiregei kuchiita vasikana ava yei tazosangana nazvo tisingazvifungiri but wako uri kuchita anyways arwa nechi cameraman utaura arwa nani azorwa nechimoko chake chinoputisa unomiswa nechimoko anyways guys ngomana mina adzoka ida kurwiswa something but we handle the cases smoothly. We don't fight. We say no to GBV, you know what I'm saying? And because we don't promote that. You know what I'm saying? Anyways, guys, do what you're doing best and I'm gonna keep on doing what I'm doing best. My name is Praise Magara. I'm gonna try by all means to be giving you know what I'm saying? I wanna try by all means, you know what I'm saying, to break as many relationships as I can this January. Major.
channel disease no nditori nehasha dzemarenzi, hasha dzemari, hasha dzedze. Saka ndangosangana newe nemunhu wako urudanana naye ndikutosipedza. You feel me? Vanoda kurongera vanhu vavo vaya ndibate pa +27619643402. Ndinova ndichibreaka marelationship. I don't mind, ina ndabasa nawo, I don't care, ina ndatiri nawo. Maiziya. Ndotoyoza mabreaka haana zvanondibatsira. Ine vanhu vadana ndakavamaka imbwa dzevanhu. Ndinadaro. Anyways, don't forget to WhatsApp me for businesses. Don't forget to WhatsApp me for channel promotions. Ini ndo kwanza grow my channel zenyu. As you can see, we just reached 26,000 subscribers, which is a huge milestone. I don't know. I don't care. But yeah, do what you're doing best, and I'm gonna keep on doing what I'm doing because my name is Praise Makara. We're out here in the darkness. Aspindale. Tarono Cloggers. Today we break 2 relationships. Someone said you break broken English. But yeah, today, I mean, I'm gonna break the wrong. I'm not sure. We just broke. We wrong. We just broke 2 fucking relationships. You know what I'm saying? Kana praise asata ku relationship kwako, make sure uti wanditsvaga boys. Ndi follow you ku Instagram, Praise Makara, ku Facebook, Praise Makara, ku Twitter, Praise Makara. You know, I hate ladies, but kana varume makuchita futi muchibatwa. As men, I understand it. As men, we cheat. Dunjebera mana. As men, I understand it. Varume we cheat. But kana murume wakuchita to an extent kuti uri kubatwa kuti kuchita. That's flabbergasted. It's brotherhood. We are not proud. Not gonna lie. Murume ngwara sha. Delete. Usabatwa. You know what I'm saying? Position ito ngeke. Teaser. Sorry na no explain na teaser. But in manjo chakashata in manjo wakatiza ndokumanyisa. Ndio tokubata. Atombo kunyepera kana ka1. Wakatiza tokumanyisa. Ndikunyepere cameraman. Maya kutezo kunyepa. Awuyende ba. Awuyende. Anyways, amanaka ndingazotinge ndikuanza kutaurisa, don't kutaurisa. But ndinongokuonesa zvikuitika. Maiziya. Handisi tinashe but ndimtarisi. Maiziya. Ndimtarisi relationships enyu. Maiziya. Anyways, do what you're doing best, and I'm gonna keep on doing what I'm doing best. My name is Praise Makara. Asotwa ndiye kwake, ina asikuzomira. Varotera kuti Praise tirakukumamisa he tikakuona. Handikutyei. Handikutyei. Wakati ndinoone munhu wakurova serious. Because ukasarova serious, panoitika fast and furious. Ndikutaurira. Aspere mushe. Anyways, thank you guys for your love and support. Ndizotenge ndikutaurisa. Ndisingataurisa. Ndokudai guys, rambe mchitisupport. Rambe mchita whatever that you can do for your boy to go forward. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel for more content.